Tinokudokezai mabuja tauya nonhau dzomanhoko dzozuva re23 mwedzi uno waGumiguru nyasi mugore ra1990 ndipo pagosaya muchakabvu James Chimombe toramba tichindoti arambe akazorora ache murugare. Munhau dzanyasi tiri kuramba tichindokuyeuchidzai kuti kubva zuva ro3 mwedzi waZvita kunenge kuino makuwerere mabuja anenge ari kuitiwa pamutokosendapo zvokutoti vanhu mese makasununguka kuenda kofara ipapo. Ticharamba tichindokunyepai pano nopapo. Chamisa wakapedza kutekaira kwawo kwawaita urendo kunzvimbo hwokuManicaland. Wagotio mapurisa anofanira kuratidza kuti ari bedivi raakarerekera nokuita kuti vanhu vakada kuvauraya vasungiwe. Tichagoboya kuti zvichapera sei kana kuine zvichachinja tichange tichikunyepai pokare. Chamisa wagoti mwoto wagwarasha imba yawo nozuro kwai uribe kana munhu akautanda ndimwari akaita ache. Heno mabi angu kuti chikara ari kunenedzehwayu ndiye chero akaita izvi kana kuti pane zvimwewo zviripo. Tichange tichigokunyepai kana zvinenge zvaburika. Kwai Chiwenga wakuda kuenda koita mucheka dzapfa kureketa kuno kwai wari kutonhadzira kuenda kumanana hospital kuGwanda koringira ikweyo kuti waite kuringa nokuratidza kuti basa rakaita sei. Ipapa mari yakaita basa rokunhadzirisa chipatara kwai yakasimudziwa nowanhuwo zvavo waribe kana bato rawakamirira. Izvozvi wakuru wehurumende ipo pakaitika tsaona kumananapo wakanyarara hawo uhi kuboyekawo. Zvinotorwadza mabi angu. Ipapa wari kutonyora tsamba dzokokorodza masabhuku wanamambo wese nomakanzura nowanhu wese zvavo wanhu wanobata pachipatara ipapo kuti kwai vagoende musi unenge uri kuenda waChiwenga ikweyo. Idi zvakatooma pokare. Vanhu vomunyika wagoita patapata kusimudza mari yokuti igobatsira kutenga motika yaChamisa. Kwai wakuda kuti wagotengera Chamisa motika iri nani kubva zvaita kubanzwa motika yaChamisa nowanhu weZANU-PF. Waita izvezvi wasimudza mari inoita zviuru 20 zvomari yokuAmerica. Tamirira kuti tiboye kuona kuti wachagosvika chere pamari inosvika 100 nozviuru 20. Tichange takamira hedu tichiona tichingokurudzirana kuti vanozvikwanisa aiwa endai kobisawo mari ikweyo peno zvingabatsirewo zvikaitika kweru. Kwai bato reZANU-PF raramba kuti vamwe vanakadzitape wokuNewsday wapuwe mvumo yokuti wapinde mumusangano wavo wavari kuita kupera kwomwedzi uno. Heno mabi angu kuti zvisvinutchere kana kuti zvirumborewei. Ipapa wagoreketaiwo kuti vanhu vari kuuya basi kwavari kubvumira vanhu vanoreketa zvisvinu pamusoro pebatori. Zvakatooma mabi angu. Vanhu vomunyika vari pasi peinonzi Citizens Initiative wagotiwo vari kusimudza mari yokuti igowaka chikoro chokugweluchena kunkai. Ipapa wakasimudza mari inoita zviuru 2 zvomadhora asi vari kuringira kusvika pazviuru 10 chaizvo. Heno mabi angu kuti ivo wakuru wehurumende vanogara kureketa kuti kuno mari yakawanditsa inoramba ichindosara munyika. Vari kuitei nayo kana zvakadari zviri kuitiwa nowanhuwo vari kubisa mhomwe dzavo. Zvinotorwadza asi tinoramba tichindokurudzirana pokare kuti endai kobisawo mari. Peno kwedu kumabuja kuchaitawo wachatimugwirawo tsitsi akaitawo zvakafanana neizvi kusimudzira mari yokuti ibatsiridze kuwakiwawo kwezvikoro wapwere wedu wafunzirewo padhuze. Kwaburika masoko okuti mapostori oJohani Masowe wechishanu kwai wagonyorera tsamba kubato reZANU-PF kuti wakuda kutopindawo kuti vaisiwe pasi pobatori. Wagotiwo kana vakabvumirwa kuita izvi ivo vanobva vaendawo koita kuti nhengo dzavo dziende dzovhotere batori. Idi zvakatooma mabi angu. Vanhu kutoita chipatapata kojoinana nomusangano uyu idi pakaita kunyangariwa. Apawo wechidiko ZANU-PF wagoreketaiwo kuti wakuda kutoti waMnangagwa waite mutungamiriri wenyika kweupenyu hwese. Heno kuti wachazvikona chere asi apa tiri kundoona hedu vari kubenhutsa zvinhu zvakamboda kuitiwa naMugabe zvikatadza kusenza. Heno mabi angu peno ndiko kangoma kaakuriritsa kaada kuparuka. Ticharamba takandoringa.
migwagwa yagoita izvezvi ichiisiwa tara itsva, imwe yacho iri kuisiwa tara zviribe kana kutsarukana, zvekutoti ipapa wazhinji wakutotsvomwa nazvo, zvekutoti gurukota rinoringano zvemugwagwa Felix Mona ragoreketa ire kuti mapurisa akutopinziwa basa kuti wateere vanhu vari kuisa mugwagwa zvisiri izvo zvavanofanira kunge vachiita. Hino mabi yangu kuti wachazvikona chere izvi, ticharamba hedu takaringa. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Waramaposa wagoti iwo kuEswatini vanhu veikweyo wabvumirana kuti wagoite mureketo wenyika. Hino mabi yangu kuti mureketo hwaiwo wari kuda kuti vanhu waite peno ndizvo pokare zvagoitiwa kuno kuZimbabwe naThabo Mbeki mugore ra2008 zviya. Ticharamba takaringa kuti zviri kumboteera sei. Wachena vari kuita zvokuongorora kugara kwemhuka dzomusango kuMozambique kugorongosa wagoreketa iwo kuti nzou zhinji dzochikadzi dzaakuzvahwa kuMozambique dzaakubuda dziribe kana nyanga. Heno mabi yangu kuti zviri kuita kwaMwari chere kana kutoti ndiwo wane zvawakadziita nzoudzi. Heno ticharamba takaringa kuti zvinonge zvipera sei. Botswana kwai muAfrica muno ndo iri kudadisa upfumi hwayo huchakura nezvikamu zvipfumbamwe kubva muzana zvareketiwa noIMF. Apawo kwai yakatosunga muhwe Central African Republic iribe kana chibodzi chairi kuboya panyaya dzokusimudzira upfumi hwayo idi zvakatooma. Apawo South Africa kureketa kuno kwai yapinziwa mukudzimiwa kwamagetsi pokare kusvikira musi womuvhuro makuseni. Wagoreketa iwo kuti kuwasaya magetsi awanga wakaringira kuti wanenge wanawo kureketa kunowo Eskomwo zvakatoita kunyangariwa. Ipapa sondo rino vanhu veChelsea vari kuita kufara, wari padanho repamusoro chairo richinomwe zvokutoti ipapa aiwa wari kubatika tiri kufara kuti waitawo kuhwina nozvibodzwa zvinosvika zvinomwe kwanya kuchikwata choNorwich. Takadaro zvedu mabi yangu, aiwa tazorora svondo rino. Ndini wenyu MhanduWe WeNhau.